My name is Martha Munyorokati, Communications Officer for Price Collection in Southern Africa. Today I'm in Ward 19 in Mutasa District in Manicaland Province of Zimbabwe, where I've met Mrs. Tambudzai Mueza, one of the 320 smallholder farmers who have been contracted by a local seed company to produce sugar bean seed. In the past years, Ms. Mueza and other farmers have been facing various challenges in their agricultural productivity. For example, access to markets and access to inputs. With the coming of the LFSP Inspire project, things have taken a positive turn for Mrs. Mueza and other smallholder farmers in Mutasa. Let's hear more from Mrs. Mueza. Because we have 3 takatanga kurima 0.2 hectares. Tikawana half a ton, tikaitengesa $750. Kechipiri takapiwa futi 0.2 hectares. Tikawana zve half a ton, tikaitengesa zve $750. Iko zvine zvitarima takabva tawandudza mbeu yedu tikapiwa pa 0.8 hectares. Saka ipapa tiri kukarira kuti pamwe tichaona tani nehafu. Patani nehafu ndo patiri kukarira kuti tichapiwa mari inoita $2,250. Tawandudzika chaizvo upenyu hwedu. Nekuti kana kurarama kwataiita tichaenda kutengesa zvinhu zvedu kumusika. Zvikwereti zvazvakatiwandira. Pari zvino kana maraini chaimo hatina kana chikwereti. Nekuti kana mukaonawo mari yatakapiwa ma 750 pagore rimwe, haaiti kuti munhu atadze kurarama zvakanaka.